ndakuzvitsitukira zvisiri tanga miri ndisina kumboti mwana uyu apinda mumhotsa pamusana pekuti ndini ndaimutuma achinopiwa mazimudhora iwayo ndakupidzwa munyeziri yakupidzwa ndakumupinda nenyaya yekuti mwana wandaituma wandaipa wacho ati ndiri kurwara iye akanditi akauya kuzobhadhara mari wacho akasiya andituka adi kuuyawo futi iye akasiya andituka adi kuuya ise muzizingo kuti adi kuuya panapa tikapedzerana naye inini ndakataurana nenye ini tikapedzerana nenye mazimudhora tikawirirana nhasi unosungidzwa ini tipamusoro pesvisi nabatsira amweni mazviri maindituka pafoni ndimukarizimaa pafoni ndakatuka kangari muchituka pamafoni ndakanyararedi ngomira kamwana kangari muchituka pamafoni ndakanyararedi iye wasiya iyeyo iye munina wasiya iyeyo akauya akatondituka nemazwi asina kunaka akanditi ndiri muroyi ndinyerano tikazonyarara zvekuti matumatuka mutumashure hakuna mashure kwangu iye wasiya iye adi kuuya Friday wandaitotuma iye akauya wacho adi kuuya mtemo uripo changamiri ndauya nenyaya yakambouya svondo rapera iri nyaya yanga yamhangarwa naSimon Zingwe akamirirwa naMaria Zvinawacha achimhangarira Friday kufa iri nhau yemari refund 3,800 yekutengeserana kwakanga vaita land ikatadza kupinda nekuti Friday kufa anga asipo anga atumira munin'ina wake akanga asina chinyorwa chaimutaridza kuti akanga atumwa naFriday kufa kuti amudairire. Simon Zingwe naMaria Zvinawacha ukama wawaneza ndibamuni akarora munina wangu uyezve ndindaibhadhara state ndichavakumbira Maria Zvinawacha wakamirira Simon Zingwe zvisunze ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura kumashure. Ini Maria Zvinawacha ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndotendesa ruoko pasi ndakumbira Friday kufa simudza ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura kumashure. ini Friday kufa ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Totenda seruoko pasi ndakumbirawo Maria Zvinawacha udzivise dare muchidinzi wakagara pasi ndichiita sakisa kuti umhangarire Friday kufa pamusoro wedare ini Maria Zvinawacha ndakamirira Simon Zingwe ndandichikumbira kuti dare riribatsire kudzorwa kwemari yatakanga takatenga stendi kuna Friday kufa nokuti Friday kufa takatenga stendi 2019 last year vamunini wakabva vachida kuvaka ndokubva aramba nestendi akati makapedza kubhadhara asi handisida kukupa stendi. Wakaenda kwaMambo akati vakapedza asi handisida kuvapa stendi. Ndokubva vatadza kunzwanana vamunini ndobva vadzokera kuSouth Africa. Last month Friday akazoendesa mari kuna iwitness
kumba kwataimboendesa mari tichisangana naFriday ndobva anosiya 1.5 iko ndobva ataura kuti yakwana handidi kuvaona asi paakanosiya 1.5 haana waakataura naye haana kutaura napamunhu akangoendesa mari iyoyo asi kuendesa kwakaita mari zvichiratidza kuti Friday akatengesa stand iyoyo ndobva adzosa 1.5 mari yachange yakauya isina kukwana saka enda achikumbira kuti dare tibatsire kuti adzosa hake chibhalansi yakasara mari yese yakanga mari yakanga yapachinostand enge 3800 3800 chokwadi mari yabhadhara rini 2019 muna January 3800 yese kawanda bamimba vakasvika akabhadhara 700 imwe yese ndindakazopedzisa ndichibhadhara but takaibhadhara yese 2019 zvona pane balance yemari 2.3 ufa tuzikiso pamusoro ichangamiri inini hanzoda kupedzera dare nguva. Simon Zisengwe akauya 2019 achitsvagawo nzvimbo yekugara. Inini handisiri muridzi westand. Muridzi westand ndimuchemberi avo. Inini changu ndaiverengera muchemberi mari. Simon Zisengwe akabhadhara mari inoita 3800 zimudhora. Ndiwo mari yaidiwa namuchemberi ava. Ndiwo mari yakabhadharwa. Ava amai ava zvavari kutaura izvi pakuda kuwedzera nyaya. Nekuti nyaya iyi inini namuchemberi ava mari yaiuya kumba kwedu mazimudhora. A2019 $2 egreen aya nemadhora aya 3800. Saka isusu takazobatsira muchemberi wedu kureta mari iyi nekuti maziga ari kunetsa. Nekuti amai ava pavakauya muna January vachida kuti vavake vakasikonetsana nemuridzi westand uyu. Vakaudza muchemberi kuti uri muroyi iwewe ndio urikupedza vanhu musha muno musi usiri kufa iwe size yako iwewe. Nenhau yekuti pamugano veku next door vaida kusa security fence. Saka vakabvisa gampo ranga riripo rechimuti ndovaresa resimbi. Saka ndo paakapengera kuti mari bhisiri chii bango iroro dai makasiya rakadaro bango iroro. Ndobva atuka muchembera. Muchemberi ndo pakati aura inini uroyi hwangu nestand yangu handichada ndokudzoserei mari yenyu. Murume wavava akazouya muna January achida kupa muchemberi ava $100 yekukumbira regerero kuti mukadzi wavo akakangatisa akakutukai. Muchemberi ava vakaramba. Vakati hainini kwete ndikutsvaga mari ndokudzoserei mari yenyu. Saka isusu takazongobatsirawo muchemberi kureta mari. Vapiwa 1.5 US. Ivo vakabhadhara 3800 zimudhora. Ndiwo kutaura pamuchemberi. imi makashandisa metsi dzipi kuti mubve pa 3800 kusvika pa 1500. Takatsvagawo mabhengireti 2019. Umbowo uri kupiko kuti makabhadharwa ari mazimudhora. Achitongoti ambuya vachona vaiti vaisvikira mari vaenda kwamakumbi vari kurwa neBP vakambouya last week. Vaenda kwadhokta. Hapana kumenyorana basi. Bepa racho ndo vakanga vainaro ivo ndobva vatora bepa. Inini handanga ndisiri muridzi womunda ndaingonosainira kuna amai vavo kuitira kuti murume wavo kana azouya tozoitirana zvinhu zvedu mune zvakanaka. Asi kungoti ava kuya idini mari ndaiswo kuna vanza vapo vangari witness nguva nambira ndakambovaona takatoenda kuna 4th na Friday achitotora mayesi rate yanga iri 1:1 gore randakatenga stand hatina kuendere kuroadboard kuchikupai mayesi. amai taurai chokwadi. Imimi patakazoenda kuna 4th makanga mafonerwa naambuya vasina kuya vachinzi manonoka kupedzisa kubhadhara mari. Inini ndikanga ndakuramba mazimudhora iwayo nekuti akanga akuitwa phase out munomu. Tikaenda nemimimi makanondipa mari pamakanochinja mari yenyu paroadboard makandipa mari maUS. Mari yanga yasara ipapo yanga 100 US ndo yandakanokupai. Amai taurai mambo chokwadi. Hatidi munhu anoda kunyebera mambo chokwadi. Mari yamakandipa pamakanochinja rate yenyu pana 4th paroadboard muchiri kunoziva nemadriver anoenda cross border makandipa 70 US.
vatochinja mazimudhora aya avakuadzosa tatoramba kuti mari yenyu yakuti wafeza out haichasenza. Muchembero wangu mukuramba muchingonomupa mari isiri kusenza. Saka mari yavo vakazopedzera kutipa kumashure kwese uko wakatipa mazimudhora yekupedzisirisa iyoyo. Imwe yacho pawakapiwa wakapiwa ngeri zimudhora yekupedzisa yacho ndakaziva pari maUS asi yanga iri 700 iyo painyorwa maUS havana kuita zvekuita bepa racho iri ndo mari ndo yakabhadharwa nabambi vana Friday. Ipa Mambo kungoti muchembero wangu inini achagona kunyora. Saka inini ndakazongopinzwa panyaya kuti ndaiverenga mari ndichisaindirana nenyaya mari chete nevanhu ava. Ende uyezve avava havasirivo vakauya muna January vakasikotuka muchembera ava ndaamai guru vazouyo vakumirira nhau yevanhu ava. Iye nyakuparamura mhosva ucheche achika kuuya kuzofesana nemuridzi waakatuka kuti parivhiswe madhiri kuti Hama muchavaka. Ndizvo zvakaita kuti vasavake vatuka muchembere uyu. Kumwe kwese uko zvakanga zvakanaka hapana chani chakashata. Kutuka kwavakaita muchembere. Kuti vakatenga munda kubva kuna Friday ufa. Papaiswa namba dzinzi 263 hongu inini hasi kuzviramba zvese izvo. Izvi zvindaingozvitira. Vaiti mudando wako. Ndozvipapepa. Namuda waida umirira dai wakati ndinomirira mai. Kuti aiti mudando wako ndozvipapepa. Aiwa zvina mhosva hazvo kunyorwa kwazvakaitwa asi inini handina munda. Handina munda ndowamwe nababa. Ndaingomirirawo ndichitondibatsirawo muchembero wangu. Ufa. Mutemo wakashata chinhu chimwe chete kuti unotarisa zvinyorwa. Ini zvimwe zvacho zvamunotsanangura munogona kuzvitsanangura asi kana paine chinyorwa chakaita sechichira panenge pakutonetsa. Nokuti iwewe ndowakanyora ukati mundani wangu ndowakasaina kuti ndowakatengesa. Kuti pamari pacho hapana kunyorwa zvezimudhora pakanyorwa US dollar. Aiwa kutaura chokwadi mari yataipiwa yesimudhora yekupedzisirisa iyeyi mari iyawo ndiye ndakatozoti mari yamauya naye iyi haichasenza ndopakanochinja kwekupedzisira yakanga yasara balance. Handisi kuzviramba zvekutaura zvatakanyora. Handisi kuzviramba. Yeah. But iwewe chazoita kuti uikonverte kuenda ku1.5 chii. Sei ifike 1.5 waiona sei? Takanotsvagawo maretsi. Tipeka maretsi acho wakatsvaga. Wopa justification kune vanhu varidzive mari kukurukura yakauti
Takamupa mari 2019 nokuti mari takaipedzese 2019 rate yange iri 1:1. Mari yandaenda kunobhadhara yainyorwa mubhuku hanzi ranga gurupu rekomiti yakatsvukwa sapo pamari yese yandakazobhadhara kubva pa700 ikabviswa namba yanga iri 1:1 mari iyoyo 2019 ende yaitenga stendende yaitorwadza mari iyoyo kuti wana yanga yakawanda 3.8 iyo hatina kutongokwanisa kuibhadhara ka1 yanga yakawanda mama. Pandakazonopedzisira yekupedzisira mari ndopavakati takuda mayesi handii munonochinja mari iyi imudipe yesi yaienderana yanga iri bondi but yaienderana neUS ndopadaenda nawo ndopandavasira yangu yanga iri yekupedzisa yanga iri $100 ndizvo zvandimbozvikangana yanga iri $100 ndakatoenda naye ndo yanga iri yekupedzisa ndagara ndopadafonerwa kuti kuri kudiwa mari yekuti bamunini vapinde mubhuku ndopandatumira futi iri ecocash vabva vaiswa mubhuku kuratidza kuti vanga vaita payment kana kutombovaona handina vabvunza kuti vanondiziva here ndaingoendesa mari kuna Friday tainosangana kumba kwagogo ava vakanosiyira 1.5 handambobvira ndaenda kumba kwavo gogo ava vandiziva ina handivazivi asi Friday ndiyo wandaisangana naye pamba pagogo ava vatonyora tsamba makati vanyore tsamba vanyora tsamba vachiti ndiri kurwara handikwanisi kuuya vai vakataura vai ndokwavakamuzongoendesa mari vasina kutaura naSimon Zinga. Kwevo Friday amai vari kuti gogo ava vaziva pamusoro ichangamira amai inini musi wamakauya ndichikuradza stendi hamuna kusvika pamba here sangana ine mubvunzo hamuna kusvika pamba here kumba wana Friday handikuzive munina wangu ndianoziva kumba kuni kwete ini muzukuru ari pano mandopupuriro handizivi kumba kwavi vanogara kupi pandakanosiya mari ndepambiwa beauty ndopadaisangana kana tikaenda ipapo kana chero varipo munogona kuvafonera vanokuudza enda nobva ndakamboenda kumba kwagogo gogo ini mondiziva pamusoro ichangamira amai ava musi wavauya vachipedzisa kubhadhara mari ava vakatouya ndikatovaratidza stendi mugano aiwa makungoramba zvenyu zvokungoti kuti mudare ava vakauya ndikatovaratidza mugano ndikatochinja inini ndikaenda navo kutaundi tikapfuura nepamba pambi yagogo ivavo kwaisvikira mari tikaenda kurodport vakanomhanya vachitsvaga mari yavo takuti mari iyi haichasenza iyi yamukuramba muchipa muchemberi asi izvezvi ndikushamisika mudare munomu vakungozviramba uzvaona hapana zvandingavaiti vari kurambawo asi chokwadi changu inini nyaya yenyu ike inogona kushorera dare raMambo nekuti muri kutaura makarenzi maviri amakuchinjana panapa ava vari kuti $10 rakauya ndobva wazobva ndobva wazorichinja ndobva waridzorera kuUS yakanga yabhalansi yekupedzisirisisa vakanga vanonoka kubhadhara vatofonerwa kunzi chipedzisei wakakonvhita 3,800 kuti aisa 1.5 ndopandodipapo conversion yako iyoyo yakauya papi wakashandisa rate ipi dai kunditi iwowo document reRBZ iri ndo rate yandakaaplya mari ndakaipiwa apa ndomandaaplya apa mandabudisa this amount then zvaive nani but izvozvo hazvipo moreover raMambo harina jurisdiction yekuconverta macurrencies kuti nditi ndabva imimi muri kuti makabhadhara $10 maoda kuchidzora naUS dollar ine handina simba rekuconverta manje macurrencies iwayo panenge pakuda civil court kwamagistrate ndo vanenge vane simba rokwanisa kuconverta kubva kune imwe currency vachiisa vachipa justification dzavo inini handi dare rangu harina tsvagurudzo dzarinoita kuti titange kutsvaga kuti iyi yaive mari yakati apa inofanira kuva mari yakati panguva iyoyo in $US raMambo harina jurisdiction yekuti inoite izvozvo saka ndimamirira zvakaita hufa nyaya yako iyi inokubata hauibudi pakuti papepa ravo rina mai ava rikutora kuti unhu wakatengesa munhu aiwa ipapo changamire pakunyora kwandakaita
pamafigures enyu kuti mazuva achinja sei kubva pakuuya vaipa pandikwane nokuti handina simba racho iwo uri kuti yandava payakwana but inini ndati handina simba ipapo ine pakuda magistrate ipapo asi nyaya yako iyi dai ikanomhangarwa kwamagistrate iwewe uchiunza mbuya havana pavanopinda panyaya yako nyaya yese inomhangarirwa iwewe ndeuridzi wenyaya. Aiwa, kuya kwatandaita kuno kuchangamire ndekokuti pakazorivheswa madhiri ekuti ava vasavake. Ndozvandandati ava vayozotaurawo chikamu chavo zvakaitwa. Chinyorwa chiri apa icho hachina pachikubata ambuya ava. Uri kungouyonawo zvako but havana pavanopinda munyaya yako. Aiwa, handikwanzwisise changamire. Aiwa, handisi kuzviramba changamire zvamuri kutaura. Kuzozwisisa. Asi sekudarewo ndandashedzewo varidzi vomunda vacho kuti ndaida kuti ugare pasi nevanhu vakatengesera move neeconsent yezvamunowirirana mega pachenyu. Advice yandinokupa ndeyekuti nyaya yako iyi unobatwa nemhosva nenyaya yako iyi. Zvese zvokuti zimudhora zvakutora izvezvo hazvina pazvakanyorwa. Ende umbowa kuti unonzi tipe umbowa wekuti wakapiwa zimudhora. Ndakuti ndipe hauna. Handiti. Umbowo uripo wekuti aipuhwa mari ndiyo vacho vasina kuya kudare. Chinyorwa chiri kupi chinyorwa chekutaura izvozvo. Unoona changamire zvakaitika inini ndanga ndiri muridzi womunda. Inini ndandangoshedzwa kuti ndinoverenga mari. Saka zvekuzonyoreswa izvi zvakazoitika izvezvo. Zvakanga zvazvokungonzi chete iwe uchisaina kuti tichitaura kudaika zvisina kuti nyaya yekutaura iwe kubva kupiri kuenda kuponzisa kuti ndozvandikukudza zvokudii. Ndatanga pakuti chinyorwa chese chaminacho chiri kutaura kuti iwewe ndowakaita transaction yese ukasaina kuti uri kutengesa munda wako nechekutanga. Chechipiri bepa kutaura kuti iwe wakapiwa mari 3800 pakaiswa dollar sign hapana kutaurwa currency yekunzi zimudhora. Handiti unonzwa pakatorwa 3800 hapanonyorwa kunzi zimudhora. Pabvapo iwe ndobva waenda ndobva wakonvheta mari 3.8 ndobva waisa 1.5 ndobva wadzorera uchiti yakwana mari yachava paimo wega. Handiti wakakonvheta mari iyi sei kuti izosvika apa ndipe bepa racho rinotsiga confession yakaita iweyo hauna. Toenda ndatika iyi yandakatsvagirudzawo iyi. Bepa iyi akuzenge. Saka pamudo ayo ndazvinzwa kuti inini ndochinotsvagawo kwaRBZ maretsa 2019. But iwe unofanira kuti mapepa ako anotora kuti wakasivha mari yakati apa iri zimudhora vakasainirana pasi. Handiti wochizotsvaga reti yako yebhengi iweyo kuti bhengi riri kuti chii panguva iyoyo. Ndozotsigira umbowo hako iwo kuti 1.5 iwo wakabhadhara rejustify. Chaitika zvinhu zvakaitwa paukama hwekuti ambuya vaisirwa mari kwaisvikira mari dzevanhu ava. Nini ndaizoshedzwa ndichienda kumba ikoko. Chaipa ndechekuti kana mutemo wakushanda mutemo hautarisa ukama. Mutemo unotarisa zvinyorwa zvinoverengeka nezvinobatika uye kuti mutemo unoti kudii. Saka ndati metsi dzenyu idzi dzaomera mambo idzi nekuti maakukonvheta kune imwe currency uchienda kune imwe currency. Moreover pasina kana chinyorwa chiripo. Saka zvinenge zvakunonaka nemusoro ndori nesimba rekuita that conversion nekuita ongororo iyoyo. Moreover chinyorwa chingoripo ndechekuti vakatenga munda we3.8. Iwewe une chinyorwa chekuti wakabhadhara 1500 neconversion yebepa rako rawakanyora. But agreement iri pakati penyu apa inotaura kuti transaction yamangaitirana yanga iri iyei muchibhadharana necurrency ipi haipo. Anomuona ndikapipera agreement yenyu yamakasainirana iri kupi. Pamusoro ichangamire chakaitika murume wacho paakauya musi wekutanga aimhanya mhanya ndiye wokutouya akachinja mari dzake. Mambo hapana agreement yatakaita. Saka kana manga kutonga nyaya yenyu uri kushandisa word of mouth mashoko ako iwo ndo kunditi mambo gamuchirai. Zvinova zvinhu zvikunze nemutemo. Because iwo kundimanikidza kuti gamuchirai zvandiri kutaura inini ndo zvakaitika. Aiwa. But inini kuti ndipe chinyorwa chinotsigira zvauri kutaura iweyo kuti ndizvigamuchire. Advice yangu number 1 gara pasi nevanhu vawakatorana navo mari muwirirani
monyorana pasi mowirirana kuti muchadzorana mari yenyu sei uye iri mari ndochekutanga. Ndoadvise yandopa pauri iwe Friday. Ava advise yangu ndeyekuti izvi nyaya dzenyu dzakurira mambo idzi meti dzacho dziripo kubva kukarenzi dzichienda uko jurisdiction yangu yaremerwa ipapo handikwanisi kupfuura ipapo. Moreover hapana zvinyorwa zvakanya zvinonyatsogutsa. Kana makuda kupeswa nyaya yenyu further than that, I would advise you kuti iende kwamagistrate. Because ndo vane jurisdiction yekuita macalculations yekubva kune imwe currency kuenda kune imwe nenguva kuti yaive mari panguva iyoyo. Sorry now. Inini chinonetsa chekuti Friday atauriki naye. Asi kana iye ari kuti anokwanisa kuti ataure kuti pamari yaakabvisa 1.5 anokwanisa kuwedzera 1000 tobva tanyorerana topera takadaro. Kana akabvuma izvozvo handina hangu dambudziko chero ndikazomuudza baminiso kuti ndizvo pavanga vataura kusvika. Asi kana vati havasi kukwanisa kuwedzera 1000 pamari iyoyo hatichaiti zvedu zvakawanda wochiwedzera 1000 ita 2.5 vakabvuma izvozvo tonyorerana mambo muripo tobva tasiya nekuti Friday hatauriki naye anotonetsa zvisingai. Ndakatomboedza kumufonera akatondituka pafoni zvosvika ndisvike kuti beta tiende kwamambo takatadza kunzwanana. Takubvunza kuti uye mari yacho youya kudai mataurei. Changamire inini handina mari. Kana zvichiedzwa ngazviende kumberi kwamagistrate court kwacho ikoko kunoretwa nekuti inini handina chandinoziva. Ndakatumwa namuchemberi wangu ndosaka ndapinzwa mukati menhau idzi. Ivo kana vako vati chivawedzera 2,000 inenge iri ipi? Ini vakabhadhara mazimudhora. Friday ndokuka mambo vaedza kukupenya mudare wachikupa chenjedzo. Asi urungenya nhare dzokuti wapiwa mazimudhora nemuromo zvakanyorwa pamberi pausogona kubata hauna evidence. Zvemazimudhora mambo zvine witness. Iwo wanzounza papakanyorerana hauna. Saka iwe urikuita nharo zokusunguna asi kuziva. Aiwa handisi kuita nharo asi ndiri kutaura chokwadi changu. Nikwaisvikira mari kuna ambuya vasina kuuya. Ndizvozvo. Ndakuzvitsitukira zvirizvo Changamire ndisina kumboti. Mwana uyu apinda mumhotsa pamutana pekuti ndini ndaimutuma achinopiwa mazimudhora iwayo. Ini ndakupinzwa munyeziri dzako. Yakupinzwa ndakumupinza nenyaya yekuti mwana wandaituma wandaipa wacho ati ndiri kurwara. Iye akanditi akauya kuzobhadhara mari wacho akasiya andituka adi kuuyawo futi. Iye akasiya andituka adi kuuya. Ise muzingoti adi kuuya panapa tikapedzerana naye inini ndakataurana nenye ini tikapedzerana nenye mazimudhora tikawirirana. Nasi ndosungitswe niti pamusoro pesisi nabasa amweni mazuri mendituka pafoni ndimukaridzwa pafoni. Ndakatuka inini kangari muchituka pamafoni ndakanyarareni. ngomira kamwana Kangari muchituka pamafoni ndakanyarareni. iye wasiya iyeyo ka iye mnina wasiya iyeyo akauya akachondituka nemazwi asina kunaka akanditi ndiri muroyi ndinyorani tikazonyarara kuti matumatuka mututu mashure kwangu iye wasiya adi kuuya. Friday wandaitotuma iye akauya wachadi kuuya. Mtemo uripo Changamire. Tiri kuzinzwa. ndanyarara Changamire. Aiwa. Changamire mkurwara.
Unodzoka mai manje timboikurukura. Ndakatukwa nenorava ndina matinzi kushure kwangu ndinonzi kuti bvisai mari ndikuti mareti zvaive 2018 2019 mimi transaction yenyu makaita mwedzi upi? Chandinoziva zvese takasvika 2019. But mwedzi upi? Mwedzi handizivi. Takatakira January, February kusvika November kana kusvika December. Nevhi kuna October. Nekuti December vakazouya tapedza. Kuna mberi vacho vamutaura rate yacho maiona painga yacho. Because as of July rate yange yava 1:6. Then mimi mukati 3.8 mukaapply rate iyo rate yakatanga muna March ine 2.8. Muna July ndobva yajamba paenda pa 1:6. Zvireva kuti muna October rate yange iri pa 1:6. Saka mimi justification yenyu inobudisa mari kubva pa $3,800 iri kubudisa mari. Patawekaita hayo 1.3. But vamweni vatikwanzizvoni kana zvichibvira ndongoita pedamo. Hanzi? Ndokutari toenda mberi. Because ndataura navo. Mataura nayo bamweni? Vatikanzi sinzi tomboita futi pedamo. Mberi kwacho. Kwamajistrate? Ndizivi. Tochaitakira chaita sei. Ndokwega kwainoenda? Ndokwega kwainotoenda? Une mautoenda kusevhe court? Because vari kuti kwanza anofanira kuwedzera something kubva pamari yaakabhadhara. Because ndakuudzai pekutanga kuti handajusiti chiende kuti ndiite macalculations esa. Chandakudedzera muri viga ndechekuti ndingokuonesai chete. But decision yekuti muda kuenda mberi iyoyo ndeyenyu, ine handikwanisi kukudzivisai. Nokuti ndavaudza kuti ivo vari kuramba kuwedzera any cent kubva pane yavakabvisa. Ndozvandavaudza. Because vanga vataura kuti vari kufanira kutopawo futi kubva ipapo. Topa kumamari. Iye vati kwanzi munowanzwa yekuti vari kukwanisa kuwedzera mari. Kuzamai vakanyora tsamba iyi vatotaura kuti makapiwa vakapanzi mari yanga ari mazimudhona vari kuconfirm. Ende vari kuti munda uyu ndowagugwa. Hausi waufa. Inini zvokuti anga ari $10 handisi kuzviramba. Asi rate ipapo yanga iri 1:1. Kwekupedzisira mari yekupedzisira yandakanobhadhara ma-US nayo. But muna zvakaitika. Takangoti January pakambointroducwa mari anozoti mwedzi upi. Haina tombotora 2 months. Yakabva yadonha bva yaenda pa 1:2.8 muna March. So 22 March yakadonha. From there muna July ndobva yadevalue futi bva pa 1:6. So panenge panotanga matransaction emuparallel market. Zvino patime yamukutora imi kuti makabhadhara already zimudhora ranga ratodonha ranga risiri pa 1:1. Saka transaction yenyu pekutanga anoenda hake kudarira kumusoro no problem. But anozobvunzwa makabhadhara mazimudhora 3.8 pamwedzi upi rate you apply. Pada kuti tinozoshandisa pfungwa ipapo tione kuti tiri justified here pane zvatiri kutaura izvi kana kuti tinenge tichitozvikuwadza. The weakness yaHofa ndeyekuti iye ndiye akasaina kuti ndiye muridzi wemunda. Ndo first weakness yake inoita kuti dare rimumanikidze kuti abhadhare iye. But mari yacho yakabhadharwa yaive $10 pachishandiswa rate ipi inozokonvertwa to mari imi makapiwa mari. Ndo pamwe pamuda kuti mutarisise ipapo muone kuti nyaya yenyu ine uremu here kana kuti haina uremu. Nditazivo ndozvanga vandataura nendozvanga ataura izvo kuti kana vasingakwanisi kubvisa something ndokontinya naye. Dedza Hofa Yandinga kutokontinya. something like how much? Ngangoisa na 300. Mimi makushandisa raMambo kuita nzvimbo yayo. Zvekwanza. Samwe? Kuda kupinda mu. Dzangu yakuenda.
Mana vanhu ngavafambe tikasike kufamba kumwe. Ufa. Unokwanisa kuwedzera mari ubva pa1.5 wakabhadhara. Muwirira nemupedzerana. Ndichangamirira handina mari yandikwanisa kuwedzera. Ani mazvinzwa? Saka haini. Kana aida kuenda nayo. Ngaitingoenda mberi vapedzisira because ivo vari kuridze nyaya. Ngavapedzisira nevega kumberi kwacho. Vanhu vacho vari kuuya. Zvakanaka. It's okay. Ndatenda. Sunungukai kuenda kumberi kwacho. Mazvita? Kana vaine pavanosainga vasainga. Ngatofambei